And there we are, good day, Bajena. Sorry, Bajena, I say? Bajena, what are you doing? Muruka, I say. Am I? I don't know, Bajena, but you can't be a seat. I'm not going to say, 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 Kushikana nasi, hapa nani utawara ni mungu. Chikafu jaisho,
ndofunga vakakwanisa kutengera vana vavo chikafuka 1 kusvikana nhasi. Saka endauno kuno kuti vandikudirewo pachena.
Nem tudo para mais uma ongoia, mas a gente não.
Não, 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 não